Chabhunduka panguva ino tinoona kuti vakomana vakuisa new laws aiwa to govern social media. Vakomana panguva ino yatikuona kuti social media is now the tool yakushandiswa nevanhu aiwa kuenda against aiwa zvinenge zvichiitika munyika. Vanhu vachapindi mastreets vauda kuita violent protests and the likes. They are now attacking and exposing each other by social media. Now the regime, the ruling party ZANU-PF, it is now decent. Kune vanhu vangada kuita interviews kana journalism zinge chiexpose corruption. Sana mna mashuka mudanyirwa pana upload subscribe or like on the bell icon. The recent evidence ndeyo kumuna wana blessed mhlanga WYTSCC pana patuna kuti pa end Facebook yakumuna na innocent moyo ndizvo vanoda chiposta this headline rakanzi new law to govern social media. Vanyora caption yakanyorwa inzi this dictatorship is up for something, but must be reminded that kangoma karirize kava pedyo nekubvaruka. Ndio mashuka anobuda nyora vana vachiti aiwa kunyange zvoti neilenda tikunda ra 13 March iri kunzi munoda kuisa new laws to guide or govern social media. Panapa muchiita zvamuri kuita izvi, you must be in mind that kangoma ngene kakuririsa kakuda kutoparuka. We know kuti aiwa chaos irimo aiwa the ruling party panguva inoi aiwa iri unprecedented, and we know kuti panguva inoi pane mafactional battles ari kuitika. People they are now sure kuti aiwa anytime panogona kungobvondoka chinongobvondoka, and people they are ready to see bato raizikamwa rine unity, bato raizikamwa kuti rinogona kukontrola nyika rangwa rikangotaura zvarataura musi iwoyo zvaitoputwa in a place. Now people they are now against each other. Soon after destroy the opposition yavaipomera vachiti ndo vakomana vari kukonzesa corruption, vari kukonzesa kuti munyika muve nechaos. Now opposition yava silent. Tiona Argonozon Chamisa is no longer active panguva inoi. But now Takuna they are now fighting themselves, which means the truth is now unfolding. Tuze mafunguro enyu tulipa msoro pechitiko ichi. Pinago message chimero mtezi mafunguro enyu. Sana subscribe or like, turn on the bell icon.